Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi Nhau iro zuva rino rokupedzisira mwedzi uno waChikumi. Tiri kutanda nokurangaridzana kuti wari kunyoresa zvitupa waye wari kupedzisira pakoo nopamakochera nopautonga pamapuraimari po zuva ramangwana. Kubva musomugoera wanenge wapa puraimari yopaNyaMhanduwe nopapuraimari yopaChiutsi nopapuraimari yopaChimukopa. Endai ipapo zviite zvakanaka mabuja. Nyasi madzibaba oshanduko wangu wariko kudare rodzimhosva kwauri kunziwo wari kunenedzewa mhosva yokuti kwai wari kurerutsa masimba wamapurisa aidi pakaita kunyangariwa. Ipapa wakasungirwa kuti wainge wari kutsvaka hawo rutsigiro rwobato roCCC rinova bato ravachamisa rino aidi pakaita kunyangariwa. Mukubi hwawakaita unotosaya kuti kohoko naye wariwo wari kuendesiwa pokare kudare rodzimhosva kunzi kwai wakaita mutsepwede. Rekai tigoringe kuti ichapera sei nhau iyi. Wanzi wachazobenuka pokare kudare rodzimhosvako. Mumwe anotora mufananidzo yakanakitsa anonzi muChinyoni kwai ahwara ari kutotsvakiwa utsigiro batsiro izvezvi kureketa kuno nokuda kwechirwere chache. Ipapa kwai agonzi ano chirwere chomwoyo zvokutoti mari idzo dziri kudikana kuti arapiwe dzakutoda kutosvika chiuru chomari yekuAmerica chaicho pakaita kunyangariwa. Asi kwai wanenge wachikwanisa ngomubata ipo pa0774 128816 0774 128816. Ipapo zvinoita zvakanaka tikayamurana mabuja. Wamunangagwa nyasi waita pokare zvawanofarira zvamazuva ese zvokudamura tambo wachiparura zvinhu. Nyasi wanga wari kuparura kuMasvingo weZimbabwe kuya kuri kuiziwa mari yomamiliyoni yomaeuro 3 nowanhu wekuFrance apo wari kuda kuti zvinhadzirisiwe pokare nokusimbisiwa kuti zvireke kugopfa. Kwai Masvingoyo akuchinhadzirisiwa nokuchengetedziwa nokuti zvimwe zvachona zvinhu zvisiyo padande mutande kuti zvirambe zvakachengeteka kwemakore nemakore. Rekai tigoringe kuti wachazviita sei. Asi wamunangagwa unotoona kutoti nyadzi paribe nokuti wangadai wari wamwe wanotonyara kureketa izvozvi kuti zviri kuitiwa nowanhu wekuFrance iwo wariwo wanogara kureketa kuti wanhu wasvinuba aidi heno mabiya angu. Rekai tigoringe kwezvinoperera. Tindori mukupuwa kwezvinhuko kwai nyasi waChina waburitsayo kuti wakapedza kuwaka imba itsva yodare reparamende. Nyasi wareketayo kuti wamirira manje kuti waronge kuti wagoipe kuhurumende. Tatomirira wamunangagwa kuti waende pokare kowaridzirwa kapeti tsvuku yawanoditsa chaizvo. Nyasi wanga wakaita kuwaridzirwa kapeti tsvuku kuMasvingo inotoda kutoita mamita anoda kutosvika 100 chairo romamita ekapeti tsvuku. Heno kuti wakaimbweiko kapeti iyi kubvira kuna Mugabeko pakaita kunyangariwa. Mapurisa anziyo arambidza wanhu wanga wachida kuita musangano wopagore nepagore woPismas. Heno kuti zvii zviri kumboitika ipapa. Asi kwai novamwe wari kuziva makwai ari kuitikako kwai hurumende ndo inenge iri kuita zvokukonzeresa kuti kuite nyonga nokutadza kutekedzwa kwezvinhu zvino. Rekai tigoringe kuti zvichange zvichiita sei izvozvi. Tichange tiri kunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Wanotengesa foja inenge yarimiwa iya yoTobacco Sales Flow kwaiyo wagoringa kuti hwendo huno wanogona kuboya foja shoma nokutoti yawatengesa panguva ibodzibodziyo wachienzanisa negore rapfuura yakaderera nozvikamu 12 kubva mu100. Asi wari kutoti warimi wari kufara chaizvo nokutoti kunyange foja iri shoma izvezvi mitengo yacho aiwa iri kuita kuwafadza. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nekupi. Tinenge tichingokuzivisai pazvinenge zviri kuitika zvimwe. Wamwe wanoita zvokuferefeta nokuona maringiro nokutekedzwa kunenge kuchiita upfumi wareketayo kuti wanhu vanofanira kuti vangwarire nozvikuda kuitika zvokuparuhwa kwemari yomasimbi yomangwenjere yogoridhe iri kureketekai nokutoti ipapa
palibe chisvinu apa mari dzimwe dzabuditsiwa naNiki Mangwana kwai dzakaganhadziwa mugore ra2001. Heno kuti chii chichaitika ipapapa ticharamba tichininga kuti zvinenge zvichimbopera sei, asi kana chiri chokwadi kuti wakazviganhadzira mugore ra2001 kutoreketa kuti palibe chogoridhe chiripo ipapa. Heno kuti ichasvika rini isati yapera simba yapo kare, nokutoti heno mabi angu ipapa kwaipinda kuera dziwa unoera baa nomakumbo ese, ukaera nemakumbo ese aiwa unogona kuere dziwa. Rekai tigone kuti zvinopera sei izvozvi. Zvomutambo kwai Mangwana chikwata chedu chovakomanawo rugby chichatamba nochikwata choIvory Coast zuva ramangwana. Wari kutanda nguva dzochi 29 dzomanhoko. Tichagokunyepai musomugoera kuti vanenge vakunda chere kana kuti vanenge vajiwa. Ngatiringe dzopasi rese. KuSouth Africa mutungamiri wenyika ikweyo ari kutoita kuhwadziwa nozviri kuitika izvezvi zvokudzimiwa kwemagetsi kwakanyanyitsazvi. Ipapa agotoreketa kuti achasangana nevatungamiri vekambani yeEscom pabodzi pono ari kutungamira bazi rinoringa nozvomakambani ehurumende. Pakaita kunyangarirwa, rekai tigoona kuti pane chinoburika chere kana kuti paribe. kuEswatini mutungamiri wehurumende ikweyo Cleopas Dlamini agoreketa kuti mubeya cheDlamini aripo anoita kupepeta nhau dzoSwaziland News kwai matororo ese. Ipapa unotosaya kuti kohokonai kusandoda chete kuti vanhu vazive zvochokwadi zviri kuitika munyikamo. Pakaita kunyangarirwa. Zambia yateedzerawo zviri kuitika pasi rese zvekuingidziwa kwomutengo wemafuta wepeturu nodhiziri. Chiri kutofadza isusu tiri kuringa, wabi yedu wari kutochema hawo kuti zvadhuritsa, asi tikatoringa izvezvi dhiziri rawo kubva mangwana kwaira kutochikwira kuenda pamari yekuAmerica inoita $1 nomasendi 64. Peturu yawo ichiita $1 nomasendi 56 zvekuAmerica. Zvawo wabi yedu. Isu kweduno takatonyepiwa kuti kwaigotendai mari yatakuisira iyoyi nekuti dai tatokubhatarisai pondo chaiyo $1 padhiziri. Pakaita kunyangarirwa kani mabuya angu. Rekai tigoringe edu nerimwe zuva aiwa tichapfumvurawo. kuDRC kwai zino raPatrice Lumumba rachizoikiwa manje makore 60 apfuura kubva zvaagwarashiwa. Aidi pakaita kunyangarirwa. Rekai tigone kuti zvichaita sei izvozvi, asi tiri kufara hedu kuti aradzikiwawo. Kambani yokata yagoita kuti wanoisenzera waite kuita kufara chaiko nokuti wari kufarirwa. Ipapa yagoisa mazita avanhu vese wanoisenzera pasi rese pandege imwe yawo inotakura zvinhu. Tiri kufara nazvo izvi zvakanaka, dai vamwe wagotokopawo kuita zvakanaka zvinhu. Mutongi wekuAmerica aisiwa kudare guruguru wochitema ari mudzimai wokutanda anzi mutongi Jackson kwai nyasi atora mhuko dzobasa. Aiwa tiri kumurera manja tichiimba kuti kuchaitika tuzvinu tichachinjika ikweyo nokutoti kwaita kunyangarirwa kudare guruguruko. Tichipedzeserana Kelly agopuwa makore 30 chaiwo nozuro manhoko wokugara mujere nonyaya yache yokuita zvokubhinya vanhu nokuwasenzesa sonhapwa dzopabonde. Pakaita kunyangarirwa. Rekai tigoringe vamwe wahwadziwa asi vamwe vari kutofara kuti kwai ndo zvaaifanira kuti aitiwe kare kare. Rekai tigoringe kuti pane zvichaitika chere panyau iyi kana kuti paribe. Aiwa wanyasi toperera pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.